distribution ili nyaya yakatongwa kare kuti tinofana aite mundani vakanzi vabve pamunda imomo idare yakatongwa nyaya ichona kuma kuti yaimirira nyaya iyoyo. Saka ini ndakazoshandisa judgment yange yatongwa yachona kuti ndinovakira mhuri idare ripi rakataura izvo vaishemurapi tone mutongo wacho kabva kwaishemurapi pane vamwe vanoziva nyaya iyi vakanga varipo aidha pakatongwa nyaya yacho kana kuti vagari vemuzvingo vanoziva zvakaitika mukoma wangu wokushaywa inaifambira nyaya dzakati mukoma wangu kwasabuku anoziva sabuku akashaya ndiaiziva paupenyu anoiziva renyaya yacho anoiziva ari kusabuku ndisabukwani mune ruzivo here pamusoro penyaya tipei ruzivo rwenyu mazira amunoita ndozoti paminda yedu yanga yakudunganidzana nevabereki vedu saka pakukura taingoonao vachirima munyama wemuisi wameu Barbara Samati kupo ruzivo rwako stendi iyi inotengwa natezvera vangu vachitenga kubva kune vandinavo pamapepa andinavo panapa. Atezvera vangu vabva vapa to my late husband kuti mwana muda kukupa stendi iyi. Saka from there hapana kana tone mapepa acho basi pamukuru saka pakanyorera machepa ndebhuku irori ko aya ndeapa mafotocopies mafotocopies ezviri mubhuku nezvimwe zvemapepa acho kutenga kwatakazoita kuwedzera stendi yacho ndezvarini pakatengwa stendi yakatengwa 1995 kubva kunani akatengesa wacho ainzani kana tanonzani yakatengeserwa tezvara vangu mama ndivo vaivepo pakatengwa stendi mama ndivo vaivepo pakatengwa stendi naatezvara vangu asi tezvara delete atezvara vangu bva asira murume wangu inini no it's okay tauziva kuti akatenga wacho akatenga kunani akatenga kuna shoniwa ani Catherine Shoniwa ari natagarira andizive zvokuti vari kuconnected mofa Catherine ari Catherine Shoniwa ari muzukuru mwana wacho Zimbabwe akatoroka vanhu vanogara kubusiness kwanzi showman chagarira muning'ina wababa kwete baba wenyu wati uyu Catherine muzukuru showman muning'ina wababa ko anonzi Mr. Moyo ndiani anonzi Mr. Moyo ndiani Mr. Moyo ndatezvara vangu vakashayika saka uyu muzukuru aitengesa stendi sei anogara kupi kuone makore mangani 1979
unobva kuti muzukuru wenyu akatengesa nzvimbo? Titozive kuti ingatengeswa nani. Payakanotongwa kwaShemurape panotongwa Matipa yakanga ichinzi ndiani akatengesa? Mukoma kuti yakanga aripo akashaya pachina. Saka ndiani aiziva zvese mafambiro akaita. Alright. Kumbira vadare kana mune zvamunoda kuziva tibatsire. Ava vakaite mapepa akaitwa Yesaya vasina kutenga panzvimbo. Ini babhatizo kuti vanga vaine mapepa since pakatongwa nyaya yacho ndandiri kudiki zvangu bati papasina munhu angachigara ipapo. Saka pandakaziyira ndakuisa foundation ndakuisa Shemurape kuti ndapenda kumakira vana vakura ndakunovaisira construction state pandakaenda koisa foundation ndopandakazokuvaka chizvino. Saka ava havana kuvaka kubva pavakatenga kusvika izvozvo. Pavakamiserwa ndopavakangomira. Saka pavamiswa kudaro vakazombobagara. Panogara munhu. Mirai tiite order munhu anopiwa mukana wekutamba. Isusu havana munhu wataiona ainareba. Papaingogara pasina munhu. Anozoshandiswa zvinhu pano munhu achida usiku achida kusimba achida usiku achida kusimba. Ndiwani? Pamusoro ndini garikaisho. Ani? Garikaisho ndino. Kuri chipa ndini nyaya. mazivi ndiri mukoma uyu. Taura chinzi. Nhau iya ndikaziva zvakuti kuti pakafambirwa nhau iye muda uyu nemukoma wangu anotedza. Paakaenda kwaShemurape akatovaudza kuti pane structure yakaiswa ipapo saka ndinoita sei zvokuti neunuvaka. Akatoenda kuvaka kusaidi akatoenda saka iye haana kukwanisa kunge achibata munhu aikufamba zvichikorokoza munoziva zvinoita vanhu vachikorokoza. Pakara akatozouya akatozomutora achitorwara. Ndofunga takatorwira kunani kutoya kuofisi zvikanzi mozouya next Sunday iye akabva adzokera kuoza edzi kwamaoza akaita 8 years Zimbabwean. Ndikatozotanga kumutsvaga. Saka akupi? Akashaya. Ndikatozoona kutora achitorwara. Tatomboshaya futi kwamakonye tisina munhu. Mukoma wacho kamutedzera akafatira. Alright, zvakanaka. Rega tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei. Uri watikumbira mutibatsire. Ndaenda kubvunza kuti matimimi pane structure. Iripo nemiti nefence. Panogara Panogara munhu. saka zvida kuti kana pachigara munhu mufati hauzogara paine munani Masikati asikira anouya manhenga. Pamusoro stand yamutaura ndoiri padhuze nepaklinika. Ndakasvika kuongorora pane mastructures but pane masora kana pachigara munhu anenge azorara nonga nokuona nefence negate. Dzimba dziripo pane tulu dzakakwana vakatomiswa vakaenda kwaishekati chinoto dzimba Alright, zvakanaka. Ishemurape akaita nyaya ndidhi wapi? Wairi yaMurape ndaona kuti inyaya yekare kare. Asi zvisinei anonzi Moyo amuri kuti ndiye akatenga kubva kuna Choniwa Catherine naShowman Tagarira. Mudzimai wake ari pani? Mudzimai waMoyo. Mudzimai waMoyo ari pano. Akatenga. Right, titaurira amai ndimune nyaya yese avo vamazopa ava havagoni kunyatsotsana zvakaitika. Titaurire kuti zvakafamba sei. Zita renyu rakazara ndiani? Mary Moyo. Makatenga uri munda here kana kuti makatenga uri musha? Uri munda.
muchitengeserwa nanashoniwa mapepa ndinawo pano iwe wanga uri peri pazvakaitika watisikajai iwe wanga uri peri pazvaitika ndati wakanga uri peri pazvaitika izvi allright matenga munda wenyu 1995 wanga wakakura sei allright pane zvinyorwa zvatikuona zvepano unogona kutadza zvaringe zvakamira sei asi tine mameasurements ari pano matenga munda uyu makamboushanda here hongu takati atenga tichida kuisa munhu takatiine muchaudokuru mombe dzakanga dzaaukuru ndobva tazotsvaga stenguruti nguva idzodzo baba vaisenzera papolice station varemember charge ndobva takatenga stendi ndobva tatombovakadanga ipapo paidanga imo tichizodzibisa takudzimisa ukatotatenga zvakanaka pane nyaya iri kubuda pano yekuti nyaya yakabvereswa kwaishe murape akanga aripo area makanga muri peri padare racho asi muri mwenyu ndangari iwe unodzani ndinonzi emamo ndimwana wavamwoyo une makore mangani ndine 38 zviri kuitika ndezvekuti amai vangadetseka nekusana vamwoyo pavakatenga stendi yakatombonetsa yada kutengeswa futi ende mapepa acho ndinawo vakaenda kwaishe murape yaida kutengeswa nani ipapo because vakatenga extension vakatonga vatenga acertain list wabva vazokumbira kuextend vakawedzera that was in July because vakatenga in April muna July wabva vazoextend wabva vatoapply vakaenda kwaishe murape vakanzi chibvisai mari yechiuchiro yekuti maita se mapinda mucommunity medu and tibva tafaila pepa renyu kugonmonzi rural district muna 1996-97 saka ndo manje patinetsa kuti vakuti takaenda takadzokera kwaishe murape muna 2005 but mumuri yepamwoyo hapana akakuya kudarero hapana akadedzwa hapana ruziva nezvazvo zvakanaka ndanzwa kuti kwamwoyo makaisa munhu anogara ipapo ndimakavaka here imba yekunzi nemakamuri mairi izvozvo ndimakaivaka yanga wakwana mwoyo here uyu mushakafu kana ndimakasara ndivaka pamushaka ndakavakwana mwoyo mushakafu murume weapi makambopagara here pamushaka ndaamunedanga zvizvaita paigara mushanda uyo ari kunzi ari kugara ipapo ndiani ihanzvadzi yangu ihanzvadzi yako chaivo ihanzvadzi yangu anonzani Nelson Samata ndiwo ugere pamushaka wakatanga kugara pamushaka rini nakatanga kugara pamushaka 2014 uchigara ipapo chiri kuita kuti ugare pamushamba noita kunge pasingagarwe chii panotori miti nezvese orati zvakanaka sare nyaya inoda kuti tenge tinoona pamushamba handiti nyaya yekuzotenga kutonga naishe murape ine maagreement akanga akaitwa nemushakapu nevamwe vanhu vapenyu kana kuti vanhu vakafa vana Catherine tisingazivi kuti vapenyu vari peri vana Catherine orati zvakanaka ndekuda kuti nyaya iyi inoda kuti tinzwisise tiri paground tichiona zviri paground zvinokodzera kuti dare neruve pai paground rive kumusha iko tine zvatichida kubvunzawo kuvavakidzani nechembere dzedu dziri kumusha iko tichaita kuti dare nerite arrangement takarira musha makuko dzimasabva kutakarira usiye kumusha kwako iwe uripo nekomiti yako village komiti yako tichibatsira kuti tikwanise kuona kuti nyaya inofambiswa sei saka tichauya kumusha ikoko pakati pesvondo chataakuronga arrangement yataakuita pano ndekuti musumudze dare iwe mumangariro nemumangariro dare rinei rinosumudzwa nembudzi imwe chete mbudzi yedare inoita $60 inobviswa nemumangariro $30 asi kana maona mbudzi yakachipa kana yedhora kwatagarira motenga mbudzi iyoyo moya nayo mosumudza chini dare toita arrangement yezuva ratinosangana kwatagarira kumusha tichikurukura tozodzoka nenyaya iyi next Sunday svondo tinouya uri musi wesvondo touya kuno topedza nyaya ezvino taakubuda hedu mofamba zvakanaka toita arrangement yechi yekusumudza dare mofamba zvakanaka